tenda unomo baba kwangu kuti juti abawandire kwangu kana riri rangu vanoenda kunova vatenda nyaya yejuti kutaurwa apa zvezve mushonga zvakutaura zvina basa rese juti ndo rine basa mwanangu ndo rine basa adhara wakatodenhaka wotokunya saka iri basa raarani rako adhara vacho makabikwa bikwawo futi pamusoro mukuzinzwa patakauya pashi pamusoro yodare ini ndauya nonyaya yangu yemusidzwa hauna kupera takaenda kumba tagadzirisiwa baba havana kubvira vauya kumba baba pamusoro yedare vatinenge kumba namuchina naadzimai venyu vakati vana muudza munobvira mauya kumba pamusoro dare usvika nhasi muruti kudii pamusoro yedare pane zvikonzero zviri tonisaenda kumba iko zvikonzero zvikonzero zvayo ndezvekuti inini ndakaroora mukadzi saka amai guru havasi kuda mukadzi wangu mudiki saka ndo zvikonzero zviri toti inini ndisaenda kumba ikoko. Mukadzi mudiki ndowani? Ndewangu. Ndowako? Ndowavera? Aiwa. Saka wangoida kuti wamudire chiriwe kuti wawirira. Aiwa. Andini mukadzi ndowako? Eka ndowako kani vana kuroora ka kuti mudiki waunaye awirirane nevava ndiani anoita kuti vawirirane? Ndini. Kutadza sei? Ameno yokuti vari kuzviita sei kuti wasawirira. Iwe ndosokenda zvako umpenda kumba kwamai kutonga kwamakaitwa munhu enda kumba kwamai muwirirane wakaenda kumba kwavo vakakutana. Ndakaenda one day. Kore imwe rechipiri handina kuenda. kore chitatu handina. Iwo kana usisane mukadzi wako kesati tongere munhu kuti ramba mukadzi wako taura zvaunenge zvaunenge kuramba kusaenda kwaunoita wanzinodarenda kumukadzi uyo wauna kuenda kureva kuti hausi kumura wakuda munyowanika wataura ndozvikonzero mbaiwa dangoti bvunze mukoma naiwe avo vati vakati madzimai vako madzimai vati une nguva yakati usingaende kumba kwako akakwana mwedzi ma zvakawafundisa kuti vanopiwa naye hapana saka uda kuti vaite sei? handichaenda kana iwo unhu wavo wagadzirisika une kuparidza nguva dare saka ungatoita sei chamati chipedzi newe ungapfugama musoka mukadzi waunomuda ungatoita sei varamba kuchinja uno pamusoro yodare pavakauya musi iwoyo vakangoya kuisa chibage mushonga vachibva vadzoka havana chavakaita vakangoisa chibage mushonga ndobva vadzokera kumba kwavo havana kurara havana chavakataura kubva tabva pano padare iwe saka ndezvozvo wati handina kuenda handina kuzokuenda aiwa ndikuzozwisisa saka wati toita sei bhozi munhu anga wachinja unhu ndo wakwawana iwo wati asitachinja unhu saka toita sei? mambo yedu yatikunzise pamataura aita mabuda pano anga achitaura kuti zvoni haisi nyaya yekuti amai havasi kuchinja hanzi nyaya yekuti amai havasi kuda amai nini saka ndopaabvunzwa nedare kuti zvoni iwe wakamboitere mukano wokuti bhozi hapana mukadzi wekuti akatorwa amai nini kaanobva angosekerera iwe unofanira kuita mukano wondonyengetedza amai guru kuti amai guru ndo zvako uri mubhedroom wacho kuti vanyengetedza amai kuti vapedzisira vakuzoita vakuzvinzwisisa saka yedhi anofanira kubuda mukadzi pachena kuti uchiri kumuda here kana kuti hauchamuda. wakaita chipari usati waziva chipari chinoitwa
uchange wabvunza vano zvipari hakuna kungotora chipari zvezvo tasaone zvazvakuita zvakupa dambudziko. Amai guru vanononyaradzwa uri mubhedhuru uchitaura navo, havanyaradzwe uchivanyima bonde, hakuna zvakadaro. Unenge uchitowedzera hondo yacho, iwewe ndipo uri kufoira ipapo. Mukuti kudina kupata vana vangu atezvana mukuti kudina hapo pamukuremera yanditika ndamboedza zvese izvozvo wauya nani weshamani tingaweste nguva wauya nani akona kukura kwavo ndauya nemadzimai angu madiki ndauya nemadzimai angu achirega tibatsireke adzimai vadiki uyai tibatsire ndo basa redu Adzimai vadiki uyai ayo ya kungasebero ai mama garai baba paka amai munovazera Ndinovaziva. sokungoonana ichiita introduction tipedze nyaya idzi hozi nditoonongeka ndinotangira panapa wauya nani iweyo adzimai vadiki vaziva amai yako ndingavasi uyu itsotso ya wauya nani ndauya nemadzimai angu madiki iwa apana amai audzikisere hapana hapana una amai kwa amai mauya nani dziri kuhara Ndauya nehanzvadzi yangu ngaiuya muzadzi dzenyu ngaiuya nyaya idzi atizva havana kuguta sadza asi vafunga kuwedzera sadza havana kugutako vafunga kuwedzera sadza mukondeite miiri asi vatadza kuzvitaura manje imi chitipirai adzimai nyaya adzimai imi onai kuti ari kutaura chokwadi kana makaona atotadza kusumuka paazamiza ari kunyeperera kuzi ari kungofunga kutaura chokwadi Ai vakataurisa vakadzi ndova amai guru ava ndovamaini nevadziyana Kansoro. Ina meguru ndowaziva zvangu. Kaningasa ndiri kufungudza tatadzi amai guru anozintrodusa zvauka but uyu apa vaonana vana uyu ndangofunga kutaura kuti amai guru ava kwete kuti tishandisa no iwe utaura wega shama zvindosaa zvako izvi taurisa shamwari ndati amai guru ava ndovamainini Zvozvinzwa moyo. doti mugare mushe namaini muwirirane kati wawirirane muwirirane dudzamai amaini avo ndovamai guru doti mugare mushe muwirirane ndikuzvinza zvangu pamusoro mai guru ndikuwaziva asi amai guru ndikasangana kuti mamukasei masara sei havadairi aiwa kamai amai musafungoti amai anosika vanotoenda achijairira kana nemi wokutimosafungoti inditoita sekuti mamusekerero mutoenda uchijairira saka izvizvi zvakaomera pane zvekundibata-bata fo kutaurai pane audio yakaitwa nababa amai vachituka nini vachituka naamai vangu ndikabereka ini makapuwa nani audio yacho nevarume vangu iwewe sumuka unoenda apo unosaina sumuka aiwaka amai azvinoendekaripisa kurumonya muna mhosva munayo musatuki vakatuka zvinonyatsira asi amai venyu hana kuzisiya anoziva but zvikundiwadza amai makavaudzei ndakaudzana sekuru wangu endai munosainawo
Kurumidzei. Nama makore mangani? Na 46. Baba je. Kama mukaona pangu mshiri kuma 20. 46 years. Mtaza kusibata mshiri umba msho. Chatauri kumasaina ina mu. Iyi mosha yaitwa kudhara kai? Kuna amai vavo usana kubvunza kuti amai makaudze andakaudza sekuru saka zvakatosvika anofanira kuri pandava yakandoi ndiwo kushashanda uchiri pamosha uko wakanga waroora here wakaroora ko uko wakaroora here saka tomuripisei kwasha here ameni tomuripisei azikanwa kasabereka ri kutukwa pamusaka pemunhu wani mune vana vangani nomurume nomurume uyo hatina vana ivo vano vana vavo novazukuru vavo ndino vanawo vangu novazukuru vangu saka vakangoti tongoda kugarisana saka tagara 23 years murume uyu wandagara nayo kudhara 23 years. Una makore mangani amai? Mari? Pamai magarisa kwangu yakari basi? Tine 6 months. Na 6 months. Murume wenyu mumuda? Endai kumbani sida kukuripisai. Achangotsvakwana naate zvakacharipiswa. Kasi mazivana mukuru chiripo ndechekuti makaona mashaya murume uyu aenda uko. Kasi nini chandada kuziva ndechekuti kunyari kugarawo zvakadini? Zvakanaka. Mazuva akawanda sei? Kugara kwakawanda. Agara kutogara kumba kwangu. Kasi maziziva kuti pane kumuda kuendwa? Pane kuda kuenda ndisingazivi ko ari tundu anoziva. Aiwa. Imimi maako. Magara sikaitso. Mamudza mai kuti maako. Meaning kuti maako zetu varipo. Pane zvoda kutogadziriswa. Saka imimi munofanira kumudza kuti chienda ko. Mari? Ndobvumba. Ndagara nauramba. Kuti mukwirane munhasika kuti ari kurara kwenyu mutomutai waende kurara kwaamai gumi nhasi kunokwanisi kubuda nekuti mukwirane amai gumi. Pamusoro iditaura. Tara kupedza amai. Nyaya iyi takamboitonga futi kwedu kwamambo kwasapo. Saka ava vakabvuma mhosva yavo zveshuwa yakutanga. Saka vakaitwa vabvise mbudzi yokubhadhara inini kukanganisa kwavakandiita no $50. $50 vakabvisa yakauya mbudzi havasati vabvisa. Ivo vanomboita nezveiko varume? Zvomaoko zvomakombo. Zvanda zvomakombo. Apa chipapo kana dare bhozi iwewe wakatadzira mukadzi wakamutorera mukadzi wechitu. Ipapo zvobati mukadzi kana dare ranga rakakuti iwe unofanira kubhadhara mukadzi. Ende unobhadhara mukadzi muhombo kuti asvigamuchira. Anoona kuti nyaya yembudzi nderi kumupa kuti aitete asi kusvigamuchira zvakanaka kuti usati wapa mbudzi yake. Iwe wakamunyepera. Ende unopa mukadzi mbudzi yake. Mukadzi muhombo. Rega ingoya kuno kudai. In 2 weeks time swa 16 ngawe nembudziyo. Wazvinzwa nditaura? Mbudzi toda kuiona panapa. Amai. Upinyarara uchipusa. Amazungisa. Nyarara usitasi? Chenda ikumba. Muri ani apa amai? Mwana. Mwana wao. Mwana wao. Ini ndinechikumbiro chokulandira kubvunza patikamboya kwekutanga. Ndanzwa paine nyaya yekunzi mama wako nabami vakatadza kuirana. Vakatadza kuirana nenyaya yekunzi mama wangu vaida kuuraya baba vangu. Saka ndisingazivi kuti pari zvinhu zvamati vadzoke kumba
baba vachazvitambira sei kupinda pamamai vangu vachiti hembe dzavo iwe shamwari iwe shamwari vanhu zvavakuita vanhu vese vakudzova kuti warasika dai uri mumwe munhu anofunga shano fanike dzino vanhu vese vhara muromo wako haisi nyaya yako kai iwe wakuda kupinda munyaya isiri yako uri nimana kana uchinzwisisa wanyarara muzungu kuti zii mazvita sisi aiwa tinotenda kunenge kuri ndazvitisa mazvita no vanondonogara zvakanaka ndavapindurira inini ukaona dare radzoedzana mambo ndiyambezisa kukudzoreredza inai handofunga wanzwa resentment yabuda kuvanhu inotaura kuti zvakutaura izvi nemumba maamai wawapinda mubedroom hazvisiri izvo but anyway concern yako yakanaka ndiri kufungidza kuti kana baba vati ndoda kugara nemukadzi wangu kasi ndoda kuti adzikuse ndimwe mukadzi meaning kuti vari kuwirirana nai endai kumba mugare zvakanaka notenda iwomawo baba kwangu kuti juti havawandire kwangu kana riri rangu vanoenda kunova musi wa 16 amuya kutora mbudzi yenyama amen kuda kunzwa kuti pane zvachinja here tinotenda aiwa maita basa mama zvimwe zvese hamune basa nazvo uye ngaachiteerera mwana nyaya yangoda kunzwaka haisi yako but wakutozoinzwa manje nyaya yejuti kutaurwa apa zvezvo zvemushonga zvakutaura zvina basa rese juti ndorine basa mwanangu ndorine basa adhara wakatodenhaka wotokunya saka iri basa raarani rako adhara vacho makabikwa bikwawo futi sungaimene kupa